ndokubva taenda kune imwe chechi wandasvika paya ndobva tanamatirwawo avanomboona chi zviya zviya nditi ndopakabva patanga utsanangurwa namama wangu vandandaudza watanga kutsanangura voti toenda vanomutsvaga chi mai vacho tikangovawana mai vavo zvinhu zvese zvinoita tinobva tagadzirisa vanhu vekuchecho ndobva vaenda nevamwe mapurisa avo vasvika vakanzi imba iyi yakatengeswa yakasvika kune vanhu vaitogarapo zvikanzi imba inoyi yakatengeswa mai vacho vakaenda kuDubai imba iyi yatovo yedu haisisiri yanga yakatengeswa rini imba iyoyo izvi vakazviita ndofunga ndiri chi uri mujeri ndiri mujeri because ndandisina kuzodzokera chi kumba ikoko zvikanzi imba ikatengeswa zvishuwa yanga ikatotengeswa zvikanzi saka kubatsirana kwedu kunogona kuita se kunesa tatodzoka hedu kumba vatazvisiya tikangonamatirwawo vatadzoka kumba vatazvisiya paipe igore ripi iri manje ndakutanga October paipe 2016 ndiri kuba nditi hama dzangu idzi dzekwamai tetanga vachisiya dzekwababa dziziso kuti mwana arikuita se ari kuba ndiri kuba kusvikira hama dzachitoti alright chiita alright waiba chi mari ndaiba mari yezvinonanda saka pavaikuona une mari vaiti mari iyo yabva vaitotora so vanga vakungoti ndozvitoripo iba vanoita zvemahardware nditi kana wabawo kana mayusa wotigrawo ndozvavakuita ndiani manje ndiana mainini manje nanasisi wangu vakutongoti ibako kana kona mayusa wotipa tinotomadawo ndobva ndatora itipaenda kutongobawo nditovaigira ndikaba mafoni matv ezvinonda waiba kupi ndikaendamarondera ndonoba ndikaenda kukadoma tv waiba sei mudzimba gani ndigopatsanangura ipapo dzimba dzevanhu ndakuba pepe handiti ndobva ndachiti ina ndichadogara pano ndadogara ndega ndopana kazoronga zvo ndadogara chi ndega ndobva ndaenda kunoloja kuruwa ndakugara ndichigara kuruwa kuya kuya hama idzi dzikwamai dzisi kuzonda kuita se kuloja kuruwa ndobva ndati ndainobirawo marondera saka rimwe zuva manje ndatobuda kuti ndizosungwa kuya kuno ndatobuda paya mva ndaenda kuruwa kuya kuya kumarondera ndasvika marondera bva ndasangana nemumwe mwana uyo aitorwadziwo nemusoro ndikati yesi kaitonzi gashirai ndichiri kuzviziva vandati yesi gashirai zvanzi ndiribo ndikati chiapa zita unenge wariziya sei zvinenge zvatongouya ipapo ndenda tozviziva zvine zvatotanga kutoya panguva izvo ndizvo zvinenge zviri zvechokwadi yesi gashirai zvikanzi ndiribo ndikati mama varipi zvikanzi ari kumba ndikati ndipe kulabhegi yako mva ndamubereka anga ari grade 1 ndobva ndasvika kumba pamba apa papanembwa zvikanzi asi ndedzi medu nechi munembwa rege ndinodaidza chi mama vauya ndikati zvina basi mbwa dziya dzina zvadzikanditi fandatomhoresa mai vanga vari kucottage ndobva ndapinda bva ndamira pagaraji ravo ranga rakanangani padhoravo mwandatidaidza sisi wako mva ndatotaura zita racho mama havapo vane mabhawa vane chii vanga vanokolekta mari dzavo ndobva sisi vacho vaivaita se vauya ndobva ndamuti budhi vako vanogara kuN Richard vakauya vange vachitokudai bva zvatobatana zvikanzi nandatova nechi tatatova namazuva tisingavaoni vanga vasipo vanga kuenda kuBotswana vadzoka ndikati vharadza kufara ndikati hanzi tora mari ndokutorera kateksi wobva waenda chi kuna budhi wako nezvinhu zvadanopiwa handiti alright musikana uyeyo ungatopedza form 6 yake musikana uyeyo ndobva ndatomupa mari ndakamupa mari vandatomisira mota bvaenda mba ndasara nagashirai uyaya mwana uya nevekucottage vecottage havana basa nezvechi nezveukugozi vanenge vachingoti chi vanhu vekoko ndobva ndapinda mubedroom mamai vaye ndobva ndatora mari yanga iri pasupermatrix waizviziva sei ndo zvaitovepo zvimweni zviri zvemashura hapana vandatora mari ndobva tinoti pane background ndafarira anga ari mamonaki manyowani nezvinenge zvabvapo ndobva ndatora mva ndaisa muyamira ndobva ndatorawo masutu anga ari muwardrobe yevana ndikati vana vedu vanokwana bva ndatoisa paipe mva ndatora matawero ekuberekesa ndati mwana wedu anoberekeswa naye manga zviri zvinyowani bva ndatanga kurongedza ndarongedza zibhegi rangu riya ndobva ndaenda panze pegeti bva ndatora teksi ndikasiya ndati kuna vecottage kana mama vauya muvaudze kuti mainini vachase vaenda vatora zvinhu zviya vanodzoka mangwana vamai vei vati alright gashirai yakutanga uchema ndoda kuendawo chichi ndoda kuenda ndikati aiwa ndodzoka mba ndatora malaptop avo mba ndatora mafoni maiphone chichi
Gashira yakanditi munondisirawo mavideo anga nechimwe chitablet chai mwana uya yandi vandatora nganono kuisira ndokusara kwakaita ndobva ndakwira taxi yangu ndakwira taxi ndakusvika kuMG ndakandona mwana uya achita se achikrosa kudai so akuda kutokwira mota tese adzoke kumba kurad ana mai vacho chiradza kuti vamwe vaudzwa kunzi zvakati pane munhu uya akadai indobva ndachikwira mota yangu yaya manje ndobva ndanosirwa chi kuku ndakwira nouya kwaRarare ndakwira riri Gonyati ndobva ndachuya ndaburuka chi kuruwa kumba kwedu ndakwira ndakati mangwana futi ndikudzokera chi kumarondera kunoba ndobva ndasvika futi chi kumarondera ndasvika kumarondera ndasvika yanga iri toti senguva dzinodza nditi yandakazoita zvinhu izvozvo ma4 3 vamwe kwamwazha nguva yavanoenda kuchechiya kune mumwe musikana aida kunohodha madrinks ndikati bva ndamuona ari parodi ndatanga kutaura naye saka akabva ati kune munin'ina wake wakasiya chisara kana nguva dzekuvhara shopu dzakwanovhare chi shopu vanga netakshop yavo bva ndadzoka kundikati nanzi nasisa ako vaenda kunochasei kunotenga madrinks hanzitore makii uinde mukeshbox yamama undipe mari irimo mayusa arimo varikuda maranzi zvikanzi zvishoda maranzi bose vari kuda unohodha chi vanohodhera kusouth chichi natiorate ndatika ndipe yakadaro cashbox ndapuwa nemakii necashbox yacho bva ndamutiwa chienda kumwe ndamutuma kune mamwe mashops kure vaenda bva kwanzi kana nguva dzakwana uvhare chi shop ndasara nipepe hapa ni vamwe vana vaitamba parodi bva ndati uyai kuno bva vauya ndikaniperekedza kwandoda kuenda ndokupa ichi mari zvikanzi alright ndobva ndano disconnecta TV DVD anga iri plasma essence bva ndabatisana mumwe mwana asi vavari vahombe bva ndabatisa mumwe mwana mwabva bata chi DVD abata DVD bva ndatora mumba miya album chemadhiski chechi aboti mapana vane madhiski andikafarirawo bva ndatora mafoni avo bva ndaenda mune imwe spare bva ndanafuti mune TV DVD bva ndatase bva ndapa mumwe bva ndatora zvese ndapinda mushopu bva ndatora mari yese anga iri mushopu neyaiya nezvimwewo zvandaikwanisa se kutakura bva ndatora zvinhu zvisiri grocery zvinhu zvaingo ndobva ndatora ndobva ndachifunga kuti pana mai panext pedo ndamani yapwina havana bva ndatora anga ari manyowani zvakaiswa meme bva ndangotora bva ndatotora papamika taxa bva ndati chindiperekedzai muri mumota mumwe nemwapata zvake zvanazvo ndobva ndakwira nevana veve bva ndasienda vhara gedhi repepe shopa yacho handambovhara bva ndakwira nawo bva ndatora kataxi keye bva ndanoburuka ndaburuka pe ndikati mimi manje chindimirirai pano ndoda kukwira mota ndikunoburukira chi kwandoda unoburukira kumberi ndinodzoka zvatwasazonda kutoenda chi ndobva ndakwidzwa paipe mva ndavasiya ndikati asi mundu andasira mari ndikati mukona nguva dzakati ndisati ndasvika munokwira moita se modzokera kudhuzi ndo zvakaitika pai ndobva ndatoba mva ndatodzoka saka kufevhiyo uku ndiri kuruwa kuya kune kumwe kumba kwanga ndakaba ndobva ndasangana nemwana wacho ndobva ndisiva ndobva ndasunga akadedzera vanhu akadedzera mapurisa angatori namama wake nababa wake musikanei ndobvati mama munhu ndikuita sei ndikumuziva mama wachona ndokutosunga kwandakaita so mhosva yangu pandasungwa mva ndaenda kuruwa kuya ndaenda kuruwa kuya ndikusungwa ndichingaiswa magafu arongobva ega chorina nhasi anongobva utaura tukaiswa mahandcuffs panenge urwa unenge hwakubuda ikapa saka dzinenge dzaunyanya kusvimba akubva ndabva kurwa kuyake ndabva kukoti yegoromonzi ndosvika goromonzi ndobva ndatonga saka mapurisa aitichi vakakuisa makafusi odonhaika vakatichi hapana ndo zviripo havana kutyana nazvo ameno vaingotaurawo vega ini ndairamba kupindura vaikuvhunza kuti vaindibvunza chichi ndobva ndatimisa neni ndobva ndatonyanda ndobva ndaenda kugoromonzi kukoti ndasvika kukoti kuyakwe saka kumarondera uku ndandine imwe count futi andandakamboita ndobva ndanzi all suspended ndobva ndisirwa pasaidi chi 12 months dzanga ndatongwa angu yanga iri akaundi yekuba futi saka ana mbuya vekuno uku vakabva vandiziva pana mwe mbuya vaishanda mumarondera
akabva wandiziva akati aiwo wakambouya kugoromonzi kune koti 1 saka ndabva ndanzi 3 months panyaya iyo yemwana wakangowabire yochi iyamai ava anomboba mari yakaona nangoba $400 zvikanzi saka inangowanda yanga isinayo pane dzandenge ndase ndichiba zvikanzi iwewe ndiwe wanga uri wakasungwa iwe wakambosungwa marondera une PC saka riri kupi kumarondera 12 months dziyabva dzenda noita se notorwa bva dzaipa pamusoro ndagara kugoromonzi hakuna sewe yevakadzi kune totoshandisa polisi handiti anobva nandoenda netransichi kumarondera vekumarondera kwakune munhu anga akasungwa achinzi ndiani ndini panyaya iya yematv chichi achinzi ndini saka ndakabva ndanzi trans yawe bva ndaenda kumarondera kusvika munhu yaitorwara nemoyo akazvimba chii ndakunzwa tsitsi paya nditani kunzwa tsitsi mani ndikati iwe wakasungirwei akutanga kutonditsanangurira kuti ndakabva kumusha ndikakabudwa wangu ndaitsvaga basa ndakasvika pamba pakati nditsvaga basa mva ndakusungwa ndikanzi ndiwechiedza ndokubva paya asungwa achinzi ndini ndokubva aenda kujeri kuya saka nyaya dzake dzienda kukoti amnesty yange sati yaita se yauya ipapaba 2018 ndobva ndamuti iwe zvauri kutsanangura izvika izvi handichadi kukunyepera nyaya ndeyangu kati ndini ndakaba zvinhu ndo paunoenda kukotika unotaura kuti munhu wacho ari kujeri anambiyanika kuti vaudza bva ndatumirwa masamonzi aiti kudiwa kukoti vanhu vaya vese vamang'ari ndofunga vamang'ari vesvikoma 15 vari kuti ndiye uzvu havachati ndini ndiri kuti ndini zvikanzi napipi toita sei kuti vanhu vazive kuti ndiwe plus iwewe pari kunzi iphone but iphone pawarendi yako ririchi iripo zvakati zvauritaura futi zviri pawarendi pani pako kuti unazvo vandati apa vakazenge vaenda ndakasungwa ndine zvinhu zvanga nditori nazvo futi ndobva mai vaya vakuona kuti zvishura iphone ndiyangu chakati ndichangu ndokwanisa kukurikavirai saka ndiri kugoromonzi kuya ore apa zvinhu zvawaiba matv mafonakumba kwangu ndandakutoloja waitengese ayo nasingatengese wanga wakazviunganidza mumba ndichibhadhara 2 rooms dzangu rent saka ndiri kugoromonzi ndakaudza mama wangu vaive maini ndikati endai munotora pamba pakatenge muenda nemaprisa muenda pamba pandiri kuloja pakati munopiwa zvinhu zvangu ende for sure kanopiwa zvinhu zvese bvatakura bvaendesa kumba kumabvuku bhosi kumba kwedu kuhombe vaisa mumba medu mudzimba dzedu bvavaisa kati zvinhu zvetase tatora ndandokwanisa kurikavhira asi mukasandiendesa nhasi handifungi kuti ndichabvuma kuti ndirikavhe zvinhu izvi ndiri kutoda nhasi zveshuwa akatsvaga mota ndobva taienda kuno kuharare andati ndisvika kumabvuku kumba ndobva ndati tv dvd zvimwe zviri pano ndobva tatora mama wangu ari kubasa pane musikana webasa varatudza mama kuti ndauya ndezvinhu zvandida kutora zvandasina kukudzayo ndakaba ndakudzayo ndakatenga ndandakaudzwa ndakatenga asi vaizidzawo ndakaba but ndanga ndangotaurawo ngoti ndakatenga ndobva ndatora zvinhu paya ndatora zvinhu zvambva ndati zvimwe zviri kupi kuchitungwiza asisi wangu vatenda kuchitungwiza mba ndasvika zvechosisi wangu ari kubasa mba ndatora ndichotora chikafu chichi kuti ndiwane kuzonodya jeri nchirongedza zvinhu zvandaidawo paya ndatotora zvinhu zvasisa wangu kati tisangane ndikwanise kutengera something chichi tatasangana ndizvo kubva taona pandapiwa vataya necid riyare ndakutodzoka kumarondera manheru aye mota yedu yafa paya zvinhu zvacho zvirongonesa ndokubva tasvika zvedu kumarondera ari manheru kucentral police square vandati inhangu andiraripo zvinhu ndarikavhisa izvi ndinazvo handiti ime mufanira kuenda zvinhu kukoti ndirida toenda kujeri pano ndo panisiri kuita sei ndirari mumasales inini ndiri musungu akatopfeka hembe yekuti ndakatongwa izvozvo nangu handitese handikwanisi ndivhoshuwa akata kumanheru iwayo vakaenda neni nemota zvinhu zvikazoya kukoti ndobva ndaya kukoti ndisvika kuti ndakatongwa nyaya yekutanga ndeti ndobva ndari mumhando kwati 27 april amnesty ichibva yauya march ndobva kaundi yaya yatakurwa ndasara ndiri murimandi paya ndokubva ndazotongwa ndakatongwa 2 years yanzi takungokutonga 2 years zvedu
semunhu akabvumachi nyaya zvimwe zvinhu zvinodzosera hauna chaucha hatisi kukupa resi bhosi yotika kupa resi hazviite tango kuti 2 years bhosi amajor student yanga akandimbonditonga chi lastaipai saka akabva ngoti pisi rako riri pano ndikabva ndasananguroti aiwa rakatorwa rikauya chizvikanzi hazvitoti andof end riswe pai patheft zvinhu hazviite izvozvo ngati ndo zvakatoitika mana ngonzi 2 years abvatonzwisira tsitsi zvikanzi hauna resi hauna chi ndasvika sandapinda January last year kusvika izvezvizvo ndobva ndakabva ndatangira hangu kuindachi kuno kuHarare netrans ndobva ndakabva ndoya hangu kuno kuHarare so ndomhosva yangu handikupika ndopedzawo August ndobva ndatoenda kumba August gore rine 5 August. Alright. Saka hama dziri kuya vekwababa wakamai wekwamai ndo vano alright vekwababa vaswe vanogara ukadomateto wangu. Okay. Alright. Okay. Saka une any plan August ndima manje pauri kubuda uchaita sei usandudzo uchadzokera unoba futi ayo ndinodi handina chekuita saka kutoba nekuti hapana zvekuita iwe utaura uchibuda unoda kuba ndodii handina chekuita dai kwainzi ndakadzidzawo ndingakwanisa kuitawo basa ripi hapana nemanje zvinhu zvachona zvotonetsa ndodi but sepapapa imwe plan yanga ndinayo ndeyekudai shamari and you're only 18 years imwe plan yangu anaindi ndeyekuti sezvo hongu tinganzi tiri munhu handii todzidziswa so tachiita alpha cost kuti ndigova mufundisi handiti hongu ndingaita mufundisi asi ndikaita mufundisi ndingaparidzira vanhu ndisina pekugara ndisina zvekudya ndisina chii hazviite saka inenge ingori nhamo uverenga here bhaibheri bhaibheri ndoverenga wambonzwa here pestatement yekunzi hanzi God provides ndakazvinzwa nekuti chimwe ndechekudai sokumba kwacho kwandenge nchinda nditi ndo vanenge ezvinovanga kutoziva kuti mwana waye ari kuba vanenge vachitenda unoba nditi saka ndiri kudzokera navanhu vanenge vachingondituma tinoenda sei unoba saka hapana zvekuita ndinjingu pakaoma vedu pakaoma anyway ndo nhoroondo yaIrene Chiwashira she's only 18 years saka sofa tingati wapinda mujere kangani wapinda nekubuda kangani nenyaya dzekuba ka4 alright iko zvino ndina chaplain Mabhande vanova ivo one of maofficers vari munomo vanobatsirana naIrene chaplain makadi tiripo makadini titetewe andiri right pane imimi muchiita nezvekunamata nezvekubatsira vanhu spiritual vari mumajeri pane nyaya yataurwa naIrene ndandoda kungoconfirm yekuti anobuda tsono mukanwa anobuda ropa rimwe nemumukanwa rimwe neuko zvinoita kunge madzimai anoenda kunguva yavo ichokwadi ichokwadi tete makazviona ichokwadi takaita kuzviona aiwa ndiudzei makaonei mimi nyatsonditaurira musikana uyu ane nguva dzaanoti anogona kungoti miri wangu kupera simba otongotanga kurutsa ropa inini kazhinji ndakacherechedza kuti dzimweni dzenguva akagumbuka zvezvi kana kuti akagumburiswa munongoziva mukugara nevamwe vake unotozonzwa kuti Irene haachanzwa zvakanaka moenda munomuona chokwadi munosvikira mwana anenge achitorutsa ropa richipinda mubhaketi and then dzimweni dzenguva anoburitsa nekunhengo kwedu kwechidzimai asi ropa racho rinenge riri up to access zvekuti zvinenge zvisiri normal nekuti anenge achiita kuburitsa ari magomo saka ichokwadi chaari kutaura kunyaya yetsono nyaya yetsono ichokwadi chii chinoitika makaonei zvaiitika zvekuti aigona kungosvipa tsono motoshamisika kuti kuwaIrene tsono wadziwana kupi oti dzabuda mukanwa mangu saka ichokwadi charutsa mangu saka ite kana padaro maita sei senge panoti patsono like kubuda mumukanwa from nowhere tsono dzongobuda ichokwadi yaibuda iri 1 here dzakawanda here zvaifamba dzimweni dzenguva dzaibuda kana dziri 2 saka taingozongonamata onai tichinamatawo nezvazvo tichingoisawo pamberi paJehovha Mwari nekuti pakugara kwedu isusu zvinhu zvinenge zvisiri normal saka chedu kungonamata kuisa kuna Jehovha Mwari kuti Mwari izvi zverudzi urwu
hatizvikwanise takungopira kwamuri handiti. Okay, saka hama dzake makakwanisa here kuvaudza nhoroondo yatichaurirai kwaari kufungira kuti ndokwazvakabva paakazopinda munyaya idzi? Ichokwadi hama dzake dzinoziva nhoroondo yake, kufamba kwazvo zvese zvazviri kuita, kutanga paakatanga kupara mhosva kuzosvikira asungwa achipinda mukati menzvimbo ino. Hama dzake nhoroondo yacho vanayo. Ya, zvakaoma. Saka pamuri kunamata naye munhu ari kugamuchira here kana kuti ari kutendawo kuna Mwari here kana kuti kutongoitawo zvinhu zviya zvokuti hapana zvokuzviita? Ya, chinoitika ndechekuti pana Mwari panoda nguva. Tiri muprocess, ndofunga ambotaura zvekuti tine alpha course yatiri kuita. Ichokwadi ari mumwe wevamwe watiri kuita navo kuedza kusimudzirana pamweya, zvekuti dzimweni dzenguva musikana anonyatsotonzwisisa chaiko, asi dambudziko rake paakatsanangura aitsanangura nyaya saizvo zvekuti chiri kuitika ndechekuti pandichadzokera kumba kwandiri kudzokera ndiri kunopinda muenvironment yevanhu vanondikurudzira chakaipa chacho. Exactly, ndo zvaangachitaura. Saka ndo pane dambudziko reduwo, asi tiri kungonamatawo kuna Mwari kuti maybe Mwari vachatipa nzira, nekuti iroro ndo dambudziko hombe rekuti environment yaari kudzokera, ari kunodzokera kune vanhu vai vanomukurudzira kuti achakaipa, aramba chingoma. Ndo patine challenge ipapapo. Asi kana akatokuimbirai present worship apa, kana madhimoni anotodonha, munhu anofarira kuimba. Zvakare mumwe ari mukati mekwaya yedu yechikuru female section anoimba kwaya. Munhu anodawo Mwari, asi zvinongoita kakudhonzerana. Redu weka iyi ndo inonzi nyaya inosiririsa mufunge. Irene, toda ngotenda nenguva yawatipa yekuti tinzwe nhoroondo yako, tichinzwa zviri kuitika muupenyu. Ndoziva vanhu vakawanda vachabatikana zvikurusa nenyaya iyi. Pane help here yaungada here kuti zvauri kutaura, zvauri kufungira kuti zvakaiswa mauri, zvokuti unge uchizoba uchiita sei kuti zvinge zvichipera? Pane help yaungada here? Kubatsirwa ndinoda nekuti handichadawo kuramba ndichidzoka mujeri. Ndaneta nekuramba ndichidzoka, handichagari ndichingodzoka mujeri, plus kungoramba ndichiita zvekungorwara zvakundinetsawo, nekuti madhoktors achona ese ari kusvika pakutoneta, nekuti ari kuti chirwere chacho tikushaya kuti chiita kutoda kupauzi tabhosa hatisi kuwana kuti chii, matesti ese zvese ndakaitwa zvinhu, asi vari kushaya kuti chii. Okay, bedwe ndo nyaya yatisvitsaka kuno kuchikurubi female prison. Chaplain, toda ngokutenda nenguva yamatipa tinge tichitaura naye. Aiwa, tinotenda tete. Irene, thank you so much nenguva yawatipa kutinge tichitaura naye. Waitako. All right, thanks.